Trending, a woman on Facebook is currently being dragged. Her name is Mildred, for saying that she'll never give her hard-earned money to her husband or wash his dirty clothes. So, I will not wash my husband's dirty clothes or give him my hard-earned money. And she also slammed people for criticizing her, saying that many women have become the head of the family and started doing promiscuous acts in their husband's house because they want to call themselves good wives. In her defense, she was saying that I will not give my hard-earned money. I can share business ideas with him if his business flops, but my money will not be given to him. He should go to the bank. He should take a loan. My money can be used for our necessities at home, but to hand it over to him, no. And I will not give him my money. That's how some of you start behaving as the head of the family. Make him go hustle for his own salvation, right? And I want to hear what's your take on this. I think marriage is all to do with trust. Trust. Kana pahuviri hwenyu pasina trust panyaya dzemari ndokusaka uchizoona mukadzi achizoti inini mari yangu handidi nayo chichi. Inini my wife is working, anoshanda, but akazonoshanda abva mukuita housewife. Abva mukuziva kuti baba vanotenga zvese zvinotengwa mumba, saka mari yake haina nebasa, haishande izvozvo, yababa ndo inoshanda izvozvo. Asi hazvirevi kuti mari yake anoshanda haikwanisi kushanda mumba, tinoisenzesa, inoshanda. Achichengeta kudaro, anochengeta tinoisa pasaidi. Ndinotoziya paanoisa mari yake kuti aita mazvaro basa kwake ahora mari iyi. Handiti kana aitine zvatoda kushanda torai mari pakati, torai mari munoziva panoga, torai mushandise mugadzise mota dzenyu chichichi. Mari yake ndeyangu, yangu ndeyake. Trust. Marriage inofanirwa kufamba netrust. Hai weekend hailewe hatidi kunyeberana. Mutemo marriage wakapusa stereki, wakapusa. Mari yake ndeyedu, yangu ndeyangu, hakuna zvinombo chikwereti ndakakupa unodzosa, hakuna zvakadaro. Tinotora chikwereti chemukadzi usingadzose. Munhu ngaazive position yake, ndakauya kuzochengetwa kwete kuzomuchengeta. Panyaya yekupiwa mari nemukadzi, it all depends the extent yekuti munowirirana kusvika pakadini, uyezve mukadzi anotrusta here murume wake nemari iyoyo. Murume uyu haasi chidhakwa here. If it is a productive man, yes, ngaapiwe mari according to the will yemukadzi, ndonge vachinyatsonzwanana. But overall inini zvangu I'm against the idea yekuti varume vapiwe mari kuvajaidza. Murume ngaashandewo, kwete kungomirira mari yemukadzi kuti isa mari yako patebhuru tidle. It's not a good thing. Zvakaenda zvakadaro. Varume vasina mari varoda kupiwa mari nevakadzi. And then vakadzi vakarorwa nevarume vasina musoro vari kuda kuramba kushare mari nevarume wavo. Saka pamasaidi maviri aya pane bitterness. Vese vari kuramba nemari dzavo vane bitterness. Varume tinogona kuvapa mari asi vane chijairira chokuti ukangogara uchingomupa mari anenge angoti kuya inobuda, rege ndinguzoti, asi pakuzoidzosera apa ndo zvinozotipa kuti tizoomera tiregedze kuvapa varume futi.